uyu anonzi Panashe Musoni. Panashe ane inonzi cerebral palsy. Ndakangomuzvara wakadai, but ndakasunungukawo through operation. Saka madhoktors akati pakusununguka kwandakaita mwana uyu vanoti akanga aneta. Saka paakaneta apa akabva toranzwa anoiswa kuoxygen. Ndobva ambonogara ari kunesari kwenguva yakatiwa ngati 2 weeks ari kunesari. And then takabva tazongo dischargewa ndobva takura mwana pataenda naye kumba. Hatina kuziva kuti mwana wedu akamira sei. Takagara nguva yakareba tinaye mwana uyu. Papo baba vake akanga achiripo. Ndobva tagara. Mwana uyu paakasvitsa 11 months, vanhu vaingotaurawo paaikura kuti mwana uyu anenge ane dambudziko, asi taisazviona. Yazozviona paakakolapsa aine 10 months. Ndobva tangomutakura, akatakurwa nasisi vangu. Ndobva taenda naye kuhospital. Taenda naye kuhospital ndopakanopiwa mubhedha achinoongororwa nana chiremba. Ana chiremba vakabva vati mwana uyu pamakasununguka aifana kunge akatoendeswa kuma-exercise because paari ane condition yaainayo inonzi cerebral palsy. Achange ari munhu uya wekuti anorarama achiitiswa ma-exercise paupenyu hwake kusvika akukwanisawo kuitawo zvimwe zvinhu. Achibva angotinyorera kati ndobvati endai naye kuHarare hospital. Pandakaenda kuHarare hospital ndobva takanopiwa counseling. Tapiwa counseling paya ndobva unotambira nawo nazvo through kuonawo masituation evamwe vari ikoko. Ndakatoona kuti panguva yacho condition yakanga ina Panashe yakanga iri mani, ndichitarisa macondition andaiona. Ndizvo zvimwe zvakandinyaradza. Akwanisa kumira nemwana wangu, tichengetawo mwana wangu, tichiendawo kuma-exercise, tichiteererawo zvataudzwawo nemadhokta, achitorawo mapiritsi kuti ane epilepsy chakaita kuti akolapse ina uye kuti ane epilepsy iri maari, saka anoda futi mapiritsi. Saka taingoteerera zvese zvaitaurwa nachiremba kuti munopota muchimupa mushonga, muchimupa chikafu. Anga asingayambi, but ndaimupa mukaka wemubhodhoro nenyaya yekuti inini panguva iyoyo ndanga ndine operation yaindirwadza. Saka ndaimupa mukaka wemubhodhoro achichengeta mwana wangu kusvikira azotena 2 years. Paakatena 2 years ndopandakazoparadzana nababa vake. Vakataura vakati ndamboshingirira kumbomuchengeta, asi ndafungidzwa kuti pamwe zvichachinja. Asi ndikutoona kuti ari kukura, mari ngoramba ichingobuda, chabuda hapana. Apa nguva iyoyo ndakarwadziwa nekuti ndakanga ndisingazvitarisiri paupenyu hwangu kuti ndichazosiyiwawo ndiri panguva inorwadza uye nguva inorema. Ndakarwadziwa madzama kusvika nanhasi. Chingochengetawo mwana wangu, chichengetawo mwana wangu achingokurawo 2 years, 3 years, zvimwe zvanga zvakundiremera. Sisi vangu vaimira neni vacho munhu asinawo murume, chirikadziwo umwe wakatofa akasiyawo vana vari vadiki. Saka kuti ndirambe ndakatarasana navo zvairema. Panashe anga achitoda kutoti panguva iyoyo anenge achitoda mapamba, achida zvinhu zvakawanda wanda. Inini ndaitozvitadza kutozviafoda nekuti izi sengumadzi zvinhu zvinorema uye zvinhu zvinorwadza. Ndaitoraramawo ndichitopiwawo nevanhu
chiendawo kumapart time, ukawana munhu anenge achitiwo part time ndaiendamo. Kana kuri kuwacha ndaiwacha, but situation ine mwana sometimes ndiyo yaindibata, because pamwe pacho igona kurwara, nguva iyoyo anorwara hapana chimwe chinhu chandinchikwanisa kuti ndiite, ndakutoteresana nemwana. Upenyu hwakaoma zvamunoona, ndairwadziwa tingogara ndichingochema kuti nei Mwari ko ndichasvikepi. Itomboita nguva yekuti zviri nani hangu inini nemwana wangu, dai Mwari mangotambotitisorora nekuda kwekuti ndakaremerwa kuti nditarise kuti nditsvage maini nababa vacho naandikaona kuti hazviiti, ndingosiyana nemunhu. Kana munhu ati haachakwanisi, haakuzvikwanisi, inini Mwari wangufa wakandisiya. Chingopiwa chikafu kumanext door. Taiti pakuloja ndipo panga pakundirwadza, ndorimwe dambudziko nokuti ndaiti ndikagara pandinenge ndagara ipapo handigari nguva yakareba, aingopiwa notice zvisina anotombofungira kuti chii chaitika, ndanyanya kutadzei, kutongopiwa notice ndakutonzi apera kwemwedzi umwe ibvai maenda. Alright, tototama paya, totsvagawa pamwe, chingozungaira nemwana wangu, chitenderera taimbotiwo nikambopiwawo kamwe kamari nevanhuwo vandinogarisana navo, kamboita zvekutengesa hunyu nemarasha. Saka panguva iyoyo anga asina munhu kuti aisara naye, ndaingomusiya ndakamuvharira, ndoenda pachikwana ndodzoka. Vane tsitsiwo vanenge vari padhuze ndovaikwaniswawo kumubikirawo porridge. Pandaigona kuti ndikabuda kana kuma7 kudzika kuma9 kuti pachikwana pane kamufambo plus pandichanohodha. Pamwe mari yacho inenge isingakwani, ndinenge ndichiita zvinhu zvokunosvika ndichinochema kuti ndikwanisewo kurarama. Ndabva ipapo kwachikwana kuya ndaona kuti nditi rent, chikafu zviri kundiremera. Vandambopiwa idea nevamwe, imboendai kutaundi. Ndakamboedza ndikaenda naye, chimboendawo naye, chiendawo chinotsvaga rubatsiro, kuti handina imwe way yandandichakwanisa kuti ndiite except kutokumbira, but condition yemwana pakuti nguva yekuti anenge achirwara handina munhu anenge achimira naye. Kungomuka kana toti nhasi mwiri yake haisita zvakanaka, aingomupfekedzwawo zvinodziya, ndomupawo mapiritsi andinenge ndinawo panguva omwe, omboitawo zviri nani. Kusvika nanhasi ndiri kungopusha zvinhu zvakaoma, pekugara chaipo pari kundiremera, chekutoti ndimupe nguva zhinji zvino zviritondiremera. Anoda mapamba, anoda chekudya. Inini wacho ndainge ndine shuviro yekuti dai ndangokwanisa kuwana munhu anondisimudzira. Handisi munhu ane nungo pakushanda, ndinomira, ndine mukadzi akasimba, ndinotoshanda, ndichitoshandirawo munhu wangu ndichimuchengeta. Akawanawo munhu anokwanisawo kuti aende kuchikoro, indokwanisawo kuwanawo zvekuita muupenyu nepekugara. Izvezvi tinongogara tichingodzingwa. Pano patakatogara chaipo, mukapatarisa mukaona imba ineyi. Landlord akatokwidza mari last month, 2 rooms idzodzidzi pari kutodiwa $50, and akati ari kutoda kuuya, ari kuda kuirenovate. Saka handichazivi kuti akuda kuti yawe yekuti dzinga futi here kana kuti ipapo pari kugara pachindishungurudza, pari kundinetsa hama dzangu. Denda wanawo munhu ane tsitsi, ane rudo, kune vese
vachaonawo zvipero nechikumbirawo vanhu vamwari kuti denda kwaniswa pano munhu anongondibatsira. Saka pana chizvo zvano makore mangani? Ane 12 years. Maybe ndikakudzokere kumashure zvishoma. Pekutanga mati mwana ane cerebral palsy. Kana vamwe vari kuona vanogona kutadza kuziva kuti saka dambudziko remwana rinenge riri rei kana muchiti ane cerebral palsy. Ane cerebral palsy urema hwake hwakazvarwa ainawo. Kozoita inonzi epilepsy yandiri kutaura nezvayo. Urwere huri munyama yake hwari kurarama futi ainawo zvekuti inonzi chi epilepsy inoda mapiritsi every day anomwa mapiritsi ende anenge achida chikafu. Wozi spinal cord yake ndiyo yavainyanya kutaura vachitanzi haifunctioni zvakanaka, saka upenyu hwake ndotori hwekutogara muwheelchair. Okay. Nanzwa muchiti makazoziva dambudziko remwana ane 10 months. Yes. Kubva zvamakabudana naye muchipatara kusvika azosvika 10 months, totenda kuti mwana pa3-4 months anofanira kunge akugara kuma 10 months uko pamwewo vamwe vanokurumidza vanenge vakukambaira. Ima hamune here zvamaiona pamwana kusvika asvika 10 months kuti mwana wangu ane dambudziko, anenge ane dambudziko rakati? Akanga asingaoneki nekuti akatozvarwa aine muviri wakatosimba, atori munhu akatosimba zvekuti aitomuona aitofunga kuti zvose zviri right zvasingatombooneki. But ko panyaya dzekugara pabokotsi izvozvi muri kuti haana chaanokwanisa kuita ega, haagare, haafambe, haakambaire. But pa10 months idzodzo pane paakambogara here pekuti munoti dambudziko iro rakazotanga kuma10 months ndoko akatanga kuregera kugara kana kuti chii? Chaitika ndechekuti ndainzi ndingati pakasvika 6 months mumwe kuti maybe kunonoka rambai muchiita sei muchimuumbiridza. But vamwe vaitozviona vaiti mutsipa wake waiti ukamubereka mutsipa ndio waioneka, asi isusu hatinambobvira tasangana nedambudziko iri, saka unenge usingazivi, unenge uchiti zvinhu zvichachinja. Mwana anokwanisa kunonoka kuita zvinhu zvake. Nharaunda matinenge tiraramira tiri vamwe vanenge vachikudzai kuti achachinja zvinoita, rambai muchimuumbiridza. Umwe anononoka maybe musana wenyu nekusaziva kuzotozviona patova paya nekurwara kwari kuita mwana. Okay. Vamwe vari kuona ungada kuziva kuti Panashi ndiye mwana wenyu wekutanga here? Ndiye wekutanga. Okay. Saka pamaka zonge makudzoka kumba muchienda naye kuma exercise kusvika baba wake vazoti vakuenda, chinangwa ndichocho here chekuti mwana anga achirwara kana kuti vane zvimwewo zvavakaendera? Baba kutosarenda kuti handiki dambudziko rakadai kwedu kwavo ivo beti hakuna zvinhu zvakadaro. Pressure yakanyanya kubva kuhama dzangu ndo dzakanyanya kupa pressure kuti kwedu hakuna zvinhu zvakadai. Asi takambozviona hatina kana kumboona mashura akadai. Okay. Even ana amweni futi? Vana amweni vakafa, baba naamai vese vakafa. Kusaidi kwenyu wenyu? Inini ndinana sisi vangu, ndina sisi, tina amai, asi inini iri dambudziko iri ngati kutanga, asi handida hangu kunyepa kana kuti kureverera. Avo ndina kumbobvira ndaona muchete akatondiudza kuti handisanda kumbozvona. Vese vanotokamfuta kuti dai Mwari vatungamira muupenyu hwemwana, dai Mwari vatichengeterawo chipo, vanotomuti chipo chedu
chatakapiwa hatigoni kumurasa. Chengeta. Hatinawo zvedu zvatingakwanisa kuti tichikubatsirawo nazvo, asi chengeta chipo ichi. Mai vangu vanombouyawo zvavo apo neapo vachitomuona kuti ndova vanotombondibatsirawo pandinochema paya kuti zvinhu zvandiomira. Kana vainewo chekudyawo vanokwanisa kutondiigira kuti mwana wangu ndoziva kuti urarama uri mukati medambudziko pakuigirawo chikafu. Okay, tichiri pahama ipapo nababa vomwana, vamwe vanogona kuti zvichida pane zvakakonzeresa zvichibvawo kumusha kwavo kana kwenyu. Pane pamakamboita here time yekuti baba naamai mukati rega timbofambawo nemwana mumachechi? Handida kunyepa kuti chaimbonyanya kufamba, sezisinganyanyi kufamba. Taingoendawo zveapo neapo achingonobatsirwawo, asi hapana chaichinja. Saka ndikaona kuti zvinonetsa kuchechi kwacho nanyange mukaenda handisi kutombochinja. Zviri nani ndinamate Mwari wangu ndega ndichimupa mapiritsi. Pamwe Mwari vanongaitira vachazvida nesu. Saka iko kuchechi kwacho kwamaimboenda havana here kana tsanangudzo dzavaimbokupai? Kumachechi vaimbotaurawo nhau dzekuti dambudziko iri ririkonzereswawo nevekumusha kwavo. Chibvunzo kuti zvinopera here, kuti vamwe vaiti zvinopera, asi kune vaitaura inini ndinokuudza munhu waanokwanyatsondudza chokwadi. Kusvikana nhasi ndakangozvichengeta. Akanditi munoziva mungatenderere zvenyu mukaita sei, asi inini chandinoda kukuudza ndechekuti ichi chipo ichi chengetai. Mungaudzwa zvakawanda kuti zvakazodai zvakabva uku zvikadai. Saka hakuna kana kumwe kwamakazombofamba kuti muzoti dambudziko remwana zvine chekuita nemachechi? Vaingotaura vamwe vainyepawo kuti tinozvigona, tozvigadzirisa zvinopera. Zvaitoita kunge zvitoita worse. Saka ndikangoti regai ningosiyana nazvo, ningotambirana nezviripo. Tindaionawo vamwe vangu kumaworkshop kwandaimboenda, ndichionawo vamwe vane dambudziko serangu. Saka izvozvo zvakangondikoshinga kuti handisiri nini ndega. Regedzai ndingomirirawo ivo Mwari vane shanduro yavachaitawo paupenyu hwake panashe. Okay, saka pamaenda kuhospital vachinoitiswa maexercise nechi chakazoita kuti mumire kuti arambe achienda kuenda maexercise kuti aikwanisa kumubatsiridza chii? Chakaita kuti ndimire kuenda naye kumaexercise inhau yekuti pamwe pacho ndinge ndichitoona kuti zvinhu zvinondimirira zvakanaka. Pamwe pacho handina, ndendisitorina kana mari kana pekutangira ndendisina. Because iye anenge ndoita kuti iye anoda kudya. Vani izvezvezvi pamwe tinobika isusu, kubika kwedu tinobika nemuto. Handina mari yekutoti nditonotenga kana huni kana chii. Nguva iyoyo pamwe ndendisina. Saka izvozvo ndo zvimwe zvakaita kuti nditi kunge ndakunodzoka kumashure inhau yekuomerwa. Tingotoziva kuti pana chikafu chaanodya, anodya chikafu chakaita sei? Panashe anoda chikafu chiri soft, zvakafanana nemapotato nekudya tingati zvimwe zvake handingati ngasarudza.
asi munhu yaya anosarudza nguva dzese, but ane nguva yekuti akati nhasi handisi kuda sadza nemavheji, haipapo anenge asingatodi, atombobvumi, haadyi. Chaanonyanya kuda mapotatoes, but anenge akameshwa. Plus rimwe dambudziko raainaro nderekuti Panache anoda kupiwa nguva yekudya. Anodya chikafu chisicho chese chinopinda mudumbu. Chimwe chinenge chichibuda, chimwe chinopinda. Mvura ndizvozvo, anongonwa seizvozvo. Imwe inopinda, imwe inenge ichibuda. Ndoupenyu hwake, saka ndinototora time yekunyatsokumufidha achinyatsodya tisingamhanyi. Okay. Saka dakupai mukana wokuti makatarisa nemhuri yeZimbabwe mutaure rubatsiro rwamuri kuda pana Panache. Ichida kudaiwire kuhospital kana kumachechi panogona kuona anokuti ndozvikwanisa. Saka kana ndowanda kukupai kuti musununguke mutaure rubatsiro rwamuri kuda pana Panache. Inini pana Panache, chichemo changu chikuru ndechekuti dai akwanisa kuwana munhu anomubatsira muupenyu hwake. Ndine shuvirowo yekuti Panache paairapa aendewo kuchikoro, nekuti ndinotarisa zvizhinji ane zvaanofarira paupenyu. Ndikatarisa kumusic, ndikamuisirawo kana foni, ndikamuplayerera, ndikangoisa music apa, unototanga kuona bhodhi yake ichitanga kusununguka. Saka izvozvo zvinhu zvinonyevenutsa mwoyo wangu zvakanyanya kuti pamwe akaenda kuchikoro, maybe ane talent riri maari richaitawo kuti agozokwanisawo kurarama ariwo ega achizvimiririrawo sezvinoitawo vamwe vanoraramawo neurema. Akaenda kuchikoro akawana pekugara ndipo pandinochema. Pekugara nekuti haisi nyore kuti ndabva apa ndaenda apa, mangwana ndiri apa, paanopamba ndipo pandiri kungoverenga kuti ndatombogarawo nguva yakati. Izvezvi handisi kuziva kuti lendotuyu ukufungei, nekuti nguva yese tatakagarawo zvakanakawo. Patopedzawo makorewo edu akati tingati izvezvi tobata 3 to 4 years tiri pano, but ndoda kumutenda nerudo rwake. Saka akangokwidza rent ende akati ndiri kuuya, ndoda kurinovheta imba. Saka handizivi kuti pfungwa dzake dzakamira papi panguva inei. Inini wacho ndikawanawo munhu anongondisimudzirawo kuti ndikwanisewo kumirawo semukadzi, ndichishandirawo Panache, achiwanawo chekudya. Anoda mapamba Panache, anodawo hembe dzekupfeka, anodawo chekudya. Kana hembe chese handisarudzi, kune anowanawo kana hembe, kune anowanawo mapamba, kune achowanawo kana chikafu. Handina chandinoramba nekuti takatoomerwa, handina pekutotangira zvinhu zvakatondionera kutaura kwangu. Ndiri kungokwidzawo ndichidzikawo ndichimiramirawo semukadzi. Ndotiwo ndikawanawo pane patitable ndinomusiya ari mumba. Izvo ndizvo zvinhu zviri kundirwadza kuti ndinomusiya ari mumba. Ndinotsvaira ndipiwewo chekudya uye ndomupa, totodya musi uyoyo. Tikashaya munhu anotipa musi uyoyo totodya. Tikawanawo manext door vanokwanisawo kutipawo. Vandinogarisana navo pari zvinezvi vanhu vane mwoyo yakanyorovera, ndovanowanzototipakurirawo. Kana vaona kuti iye zvakatooma vanotopakura vachitotipawo chekudya.
ndakatoomerwa. Okay, nanzva muchiti Panashe anomwa mapiritsi, vari kuona wangade kuziva kuti Panashe anomwa mapiritsi akaita sei? Panashe anomwa inonzi anoda mushonga unonzi Eplim liquid, kana kuti kune vamwe vanokwanisa zvavo mapiritsi acho ngati maFenobub, but wake mushonga chaiwo unonzi Eplim liquid. Unenge une kamwe kabhodhoro kadiki so kakanyorwa kunzi sodium sulfate. Izvezvi inoona kuti pandiri panapa handina, saka ndiri kumbomupa maFenobub, ndo ari kumbobatsira zveapo neapo panyaya yemaexercise iyi. Panashe kuti anzi aende kuexercise izvezvi anobatsiridzwa kuti pamwe bhodhi yake inogona kuita stable, anokwanisa kuzogara ega nechi. Mungave neruzivo here rwekuti kuti aite maexercise pawiki, aminoti mangana anodiwa pawiki, uye zvinoda mari kuti akwanise kuenda kumaexercise? neeji hayi izvezvezvi, kana kuri kwokuti awanirwa nyasha anokwanisa kuenda every week, kana kutsvagira munhu anomuitisa maexercise, anenge achingomuitisa maexercise every day, anogonawo kuitawo zviri uche hasisi yaainayo izvezvezvi haichaiti, yavadiki kunga maioneripo panze apo, yavadiki haichaiti, zvokuti kana ndichifamba naye ndinowaridza tauro pasi but anenge achiuya kumberi, saka ndotofamba muchena ndichimudzosera kumashure kuti tikwanise kufamba tichienda kwatinenge tichienda. Okay, saka uche ane specific uche yaanoda kushandisa here, kana kuti uche chero inenge yanguya inoshanda? Chero uche, because izvezvizvi padaimboti ane uche yaanoda, musoro wake wanga usinga, mutsipa wake wanga usati wasimba, asi kozvinezvi mutsipa wake waraiti, zvokuti kana akagara pauche anenge akanyatsogara zvakanaka. Okay, pane zvimwe here zvamunogona kufunga kuti tasirira mukutaura ndomukana ndokukupai kuti mutaure? Sununguka here nangu ngati kune vakasununguka vanenge vachida kuuya pamba ndipapa, vanokwanisa kuuya vachizvionera uye vachionawo Panashe. Munguvawo ndinge ndiripo, mumwe pachowo ndinge ndisipo, ndinge ndichitsvaga-tsvagawo pamwe ndobuda ndichienda kana mumapati emuchinovachira vanhu ndichitsvairira vanhu, saka nguva zhinji zvangu ndinge ndiripo. Okay, vakatarisa vangada kuziva kuti kana tichida kubatsira mai Panashe tingavabatawo panhamba dzipi? Ndinobatika pa0771 800 479. Okay, mungadzokorotsi 0771 800 479. Okay, inobuditsa kuti chii? Inobudisa kuti Senzeni Mangena. Okay, ko pamapamba anopfeka size nani Panashe? Anopfeka malaji. Tinotenda kuti mhuri yeZimbabwe yakateerera ichakubatsirai, ende tinotenda zvakare kuti Panashe wachaona munhu anomubatsira kuti aende kuchikoro. Kune vese vakateerera, nhamba dzamai Panashe ndo dziri pascreen, munokwanisa kuvabata panhamba idzodzo kana muchida kuvabatsira. Kumba kwavo vanogara uchitungwiza kunonzi kwaHuriyadzo, kana muchida kunge muchivaona munovafonera vanokuudzai kana mune zvamunenge muchida kuigirawo Panashe, kana kuti kana makundikanawo panhamba dzedu dziri pascreen munofona tokudirectai kumba kwamai Panashe, kana kuti motisvitsa tonokusvitsirai kwavanogara.